guys, fambai nebhora titenge nekuti hapana zvokuti kwai recap. Leta auya here apa ndiani system yekuti itai recap. Auya here leto apa. Right, guys, shikaipa 500. Shikaipa 500 toni, shikaipa 500 hande toni. Vachabata kumberi chabata kumberi shikaipa tasara nemunhu. Right, tapinda 500. Right, gaiti vafonere. Hello. Yes, my name muri sei? Batai makadaro ndifonere murume wenyu ambondifonera. Aripo eni? Aripo? Aripo. Baba Steve, maswera sei? Hello? Baba Steve, maswera sei? Taswera, sorry, ndazenge ndine mamwe kapu yanandinayo ndanonoka. Saka kuya kwamuri, saka now we are here. Ndine mudzimai wenyu panapa ndamufonera neimwe phone. Saka bamni ndabvokudza imasikati abekati I come with peace for now kuti titaure mune zvakanaka nyaya dzekunetsa mba menyu dzichigadzirisika tigadzirise because inini se neutral party andina side run ndokuti ndotora side run aiwa tinomira pachokwadi kana tichita imba yenyu yogadzirisika kana matenderana kuti amuchadanani then there's a way of doing it amicably anditi saka mainini imimi ndimi makandibata nyaya yekunetsa ndeye hatidi kutaura one sided nokuti ndiye ndisina kunzwawo rimwe side techida kuti mutaure mese muripoti nyaya yacho idi inyazonzwika kuti zvakafamba sei saka mainini chii nyaya yenyu ndeye ichitaurai murume wenyu aripo pane imwe side panapa taurai zvenyu nyaya yenyu chaiyo maini muri kutaura nefoni ipi mainini taurai pafoni yenyu nokuti makamyuta foni yenyu andakufonirai nayo shandisa iyoyo maka hotspot so it's fine saka ndo moshandisa yo right it's okay enderai mberi alright enderai mberi manje atisi kunzwai chero maka hotspot washandisa ifoni yenyu sei hello ndoya mukushandisa hello makamute foni yenyu bvisai kumute ndosaka isina volume bvisai foni yenyu kumute yaita yes yaita maita kunzwa because mama kamute foni yenyu alright inyaya iri kunetsa maini nyaya iri kunetsa mumba mangu inyaya yekuti hatisi kunzwisisana nababa panyaya yekuti one havatauri chokwadi okay two mafambiro avo chaicho handimanzwisisa vanoita ya saka ndinongoti pakatangira nyaya takasangana mugore ra2012
Yes. Tasangana gore ra 2012 takasangana kuJoburg. Tasangana kuJoburg ifekita kusangana kwatakaita takasangana through a friend. Shamwari yake yaitamba nemukadzi wake, then mukadzi wacho ndofaintrodusa kwaari takazongovirira nawo kusvikira patakadanana. Ndikamuudzawo zvangu kuti ndine mwana wangu, iye akatoenda ndine mwana nemukadzi, takarambana. Akaenda kutotsvaga mukadzi wekasei wekuroora. Ukataurirana akanditiwo ndoda kuti unoona vabereki vangu kumusha kuti undibhilivhuka ndina mukadzi. Ndikaenda kumusha kwavo ndikanoonesa, vakafara. Ndikatovabvunza kuti ko munhu anombobvira akaroorere, akatoti anombobvira akaita munhu watinoziva unless akagara nasomeone kuri kuKenya ikoko kwaari, isusu kuno kwatinotita watinoziva mudzimu watinoziva. Okay, fine, ndadzoka tagara tese kunoko. Handina chandakambosuspekta kuti mukadzi waakamboita naye mwana vaipota vachionana. Maona kuti basa rake anga ari munhu aitrafela, saka kumba kati ndaiwanzwa mafriday kachidzokera Monday makupeni kubasa. So ndatoone nhumbu yemwana wangu ndapa 7 months. Mukadzi akazongorika nangu kwangu nemabhegi kusvika ndotogara tese pano. Ini ndine mukadzi wake wekutanga, chichi akatondirwisa, akatoenda kumapurisa. Mapurisa vakamudzinga mukadzi wake, chinofanira kuuya kumba kwomumwe mukadzi. Murume wako ndiye anotofanira kuita sei kuuya kwauri koko kana achikuda, kana akatotiza kura kuti achaita sei achakuda. Ndokwadzokera akati following week akauya nevanhu vakawanda vamutora kuiva vanorova murume wavakaenda naye koko, ndokwaunova kwamurova apa mba wakatora hembe bheke kadi rake rekubhengi vavana withdrawa mari. Ndofunga akagara naye for 3 days achingodrowa daily needs kusvika mari yange iri muakaunti yapera, ndopawakazomurelease. Pataona kuti location yatakugara iyi yakutyisa reketiri patichinje area, then pandaenda kuimba yangu akati achiuya mutinopiri kuno kuine nhumbu. Patatuta zvinhu pataenda, iye akasara kudistini kubasa. Ndasununguka paya, ndadzoka, tagara. So basa rake rakazosvikira pakupera 2015. Basa rake rapera, ndingaenda kuita zvekutengesa nekuita mabhizinesi kungodaro. Iye akagara. Vakatozoona kuti upenyu hwacho hatakurarama muJoburg unenge waita sewaoma. Pane hama yangu yanga iri kunoko, ndikati wadi kuita sei, wadi kuuya washanda. Nene washanda wozotora murume kuti upenyu hwacho hunge huri nani. Kati okay fine, hapana problem. Inini ndiri kumbobata kunoko, ega ichiti inekuta yangu iti iye ishande. Kana yashanda yozodedza murume wake, yozodedza murume wangu, ndozopedzisira kuuya kuitira kuti kana musiri kushanda ndikambobata ndokwanisa kuita sei, ndokwanisawo kutumirawo mari muchibatsirikana. Akaita seizvozvo vakadedzana, ini ndakazopedzisira kuuya. So kaya kuno iye ndiye akatanga kuuya murume wangu, akashanda I think akaita girlfriend ine ndichiri kuJoburg. Network yako bamini muchaka hotspota munhu here kana kuti yapera airtime yenyu? Vese network dzatiza vadzoka. Okay. Hello. Hello, network yenyu ndandofunga maperero edata oraita ndei. Tikutsvaga network titori panze. Okay.
so zvadaro sisi ndagara paipaya munhu waingoona wega kuti munhu kufamba kwari kuita hakusi straight pane zviri kuitika taingogara tichingonekana ndombobata mameseji mufoni emagirlfriends okumbira regerero togadzirisana toenderera mberi neupenyu. Inini pako ndaisanda kushanda ndakasanga kushanda 2016 ya tanga kushanda paya tichingonetsana munhu achingojamba chikuita maon and off tichingodaro until pakazotanga corona. Pakatanga corona ipapapa ndabva ndaenda kubasa svikira munhu wangu azonditi achi yakuite sei ugare kustay in kwezichi iwe murume wako anokunetsanetsa iwe ndikazotora munhu stay in basa rikapera anokutamba rafu saka ini ndiri kuda kukukipa pabasa but handingakwanisi kuti upote uchita sei uchidzoka kozi corona paflat patogara pako haukwanisi kupinda nekubuda. Tataurirana paya ndaenda kubasa akabva tanga kuita munhu ari nice macho akundiratidza rudo achifona vana vazorwara vari kusiya basa vaita seiwaiya ndobva ndaona kuti apamwe munhu achinja rega nditi sei ega ndisiye basa murume wangu akatombochema kati regira kuya basa varume vanochinja especially kana uri rofa murume anokuchinjira mangwana ndabva ndangoisa zvinoenda ndasiya basa riya ndauya kumba kamari kangu kainge kanga ndapiwa iyo motikari yake yafa andikwereta mari ndamupa kuti ndichizoidzoserwa mari iyoyi zvakanetsa kundidzorera so pandikatoigara apo pampaine vanhu vakawandisa pampariko rine vakadzi vanongotaura zvakawanda ivo kufunga kwavaita tanzi ndakaenda kunovhura ndakatiza murume saka vaisara vachimupaka mashoko kuti mukadzi wako mafambiro ake haana kumira musha anozodai anozoita sei achingotaura zvakawanda iye haana zvaimbondiudza haana zvaimbondibvunza so zvadaro mumwe musi ndakamuka nchirwara totadza kubikira vana chikafu pakamari kandakasara nako paakarika ndiende chikafu online chikafu ichi chaidhilivhara waita zvekuona chomudzimba ndaoda chikafu chivanhu vandifonera kati hatiri panze pandati handiri kutotuma mwana nemari yenyu panze ipapo aine ndombobvira ndabuda mwana ndi akabuda akanotora mari akanotora chikafu chaichiye vakatodya ine anambobvira ndamuka ndakana kutombodya iye paakadzoka dzobasa amene munhu akamusanangurira ndikakadzi akaigirwa chikafu nechikomba akangosvika zvandibvunza kuti nhasi maswera muchiti ndikati wandisiya ndichirwara handambobvira ndati sei handambobvira ndabuda andakarara saka matenga chikafu makandivigira chikomba chakuigira chikafu wati akutotanga ndiro paya sisinedi ndopandakasendera mafoto aingurohwa paya lasaini akutotanga kutondirova nota basa rekuhura hauswera uri pamba kuzodii mashoko awanda paisisineli ndazama kumuexplainira ndai ndichirwara handaisingakwanisi kubika saka ndatengera vana chikafu ndakareva sisineli handidi kunyeberai aona kuti andirova daro akavhatisa avhaenda ndikati apamwe nyaya yaita sei yapera mai vemuneximedu ndovakanditora vachindibatsira kuti chiuyai mugare munomu inyaya iyi yamaroverwa handambokwanisa kuexplainira ndaichema iye akavhasiya tikira dho vanhu vimbokuda kuvhalidza landlord avhasi kwegeneral dho akati chiuyai munorara imba kumumwe mupurisa wemuarea yataigara iyoyo break yapi break it or make it break it or make it break it chaichaiyo regai nyaya chaiinde kumberi inonyatsonzwa kumberi break it
kugadzirisika vadona yadona right gaiti vadzose right adzoka hello iringoti connecting havana network vana manje ndashandisa vana Berlin IT genius ndandishandisa ndavafundira direct ne airtime ndosaka nguva yavagara ya airtime hamuchisina mufoni mangu avari ngoti connecting havana network guys pane ranogona kuisa airtime ya 100 rand up because network yangu airtime yangu yandakaisa 110 yadliwa naBerlin nemurume wake anogona kuisa 100 rand airtime tiwafonere direct because kufana newifi handifungi kuti zvichabudirira vari kumba kwavo hakuna network akarohwa guys kutsemugwa munongowaini hello irikoti connecting havana network right ganditrack kuvafonera bheki ari kufona but network hapana mine nditrack kumufonera bheki tione network is fucking dololo kumba kwavo maita fadza topai up pa 064 aiti ringoti connecting topai up ndivafonere direct hanzi makurare handisi kurara naye winti ndingarara iko zvino foni yave ringoti broke ringoti connecting havana niki kana maita top up mondiudza ndobva ndavafonera kana maita top up mondiudza tobva tavafonera because ndinotoda kufonwa direct itai maita fadzwa itai topai up nesenditu tiwane kuvafonera straight kana maisa mondiudza ndovafonera direct because network dzavo vese vadonhaka 1 ende vari kuti vari kuhotspotana aiwa ina handikudzei nyaya nyaya isi yangu ine varidzi vai nyaya munodzwa nevaridzi vai alright nyaya munodzwa nevaridzi wayo ina handisini ndinotaura nyaya dzevanhu munozonyatsoteerera nyaya yavo munyatsonzwa vachiri kutanga wani nyaya nhasi tiri kuvata pano vachiri kutanga garai zvenyu mudzika vane zvekumwa endai motora mumwe kuine mubika makofi mudzoke nemubika makofi muye nawo pano tinenge tiri pano apa Pamela asati amufonera kapa tasati afonera Pamela saka omu ndatokangamwa hanzi hatina kura kuchakachena isatojaira tinomuka nimangwana tinotomuka don't what tinomuka teseta maalamu tinomuka Laura Veva ari right doidoi aripo doidoi yes vane bhodhoro itai zvibhodhoro zvenyu tichiri pano hanzi vanotoda 200 rand zvogona kudaro ana vanogona kutoda 200 rand uri right vanogona kutoda 200 rand because tichiri pano because baba vachazoyawo kane saidhi ravo saidhi rababa vanje ndoro handipedza ini saidhi rababa ndoro handipedza chimafuta baba vachapindawo kane saidhi ravo tiri kumbonzwa amai mirai makadaro hanzi can we see doidoi gezu doi are you ready yet? Hello. Did you show them your hair? No. While you are waiting for who put this thing here? It's Auntie. Show them your hair. Because this is my hair. Show them your hair. Show them your hair.
Where did I put that thing? Hands doi. Your mothers are greeting you. She's greeting you. Tama Kuyana is greeting you. Greet them. Hello. Chino Bliss is greeting you as well. You must give them some of your hair. No. Yes, you must give them. Look, it's too big. It's too big like this. It's too big like this. This is too big. You must give them others. Fabi is greeting you. She's saying hi, doi. Sholta Makore is saying hello. Spetty Dewa say hi. Greet them before you go because they're going to chase you away very soon, Panapa. Paina Tawan is also greeting you. Yapindele ATM guys T Bativan. Yapindele ATM T Onek Batavan. That's a beautiful girl. Kesu. Thank you. Kwanzi yandikuite vhudzi na doido na madwepi. Kwanzi come let me do it. Madwepi serious you want me to because he zvachironetsa. So mumasaluni tuchejwa misoro mitatu, tusachajwa misoro mari yemisoro mitatu. Hanzi Nafiki send me the hair when you cut it. She wants her hair. To cut it. You're not going to cut it. You just give her half. No. Your mother is Lois saying hello, my daughter-in-law. Yapindele airtime. Tit. Anzina and mama ballerina, you are so sweet. Are you sweet? Nah, she's lying. I'm sweet. You're not sweet. I'm sweet. You are not. Yes, I am. She doesn't know that you are very stubborn. I'm stubborn. Yeah, you are very stubborn when. Oh, no. Hanzi yaita. All right. Bye-bye. To a what? Huh? What happened to your what? Okay. Yaita. Right. Can you find my Stephen Wire? Oh, there's one in the call for the afternoon. Gigi. Ni WhatsApp is the call for the direct. Right. Oh yeah. Hey, even ichangotanga unogona kuibata. Iyi nyaya chitudisturb network chete, but ichangotanga unogona kuibata. Network ngaisati disappointa zvokuti titrige. Baba pacho pa network yakadhakwa wasi. Zvoreve ndaindifonere murume wacho. Hanzi pe number yeSLC. Mani ndiri kutofana direct. I'm calling you direct. Hanzi dzatapera. Ndiri kufonera ine airtime straight. Bata iPhone. Ndiri kufonera ine airtime straight. Bata iPhone. Koma bata phone straight. Network yavenonisa imira ndifonere murume wacho. Network dzavo dzonetsa idzi vanogara ipi unonza network kudai. Hello, yeah, ndatongoita zveni ndatofana neATM straight because ndatonyatsona kuti network yenyu kunetsa. Saka yamedhe menyu ndotira kufona kuti direct haisi kupinda chitongowapa ifoni yenyu tishandise foni iyoyo. Okay. All right. Hello. Hello, chitongotaura ipo baba because kuyenyu iri kuramba kupinda iri kuti inoda voicemail yababa Steven ndo yapinda. Right, ingoti igaga katifambe nenyaya hande itinzwe. Tiripo zvedu taura nyaya yacho tinzwe Ndarohwa paya zuva rekutanga manheru. Tazonorara kwalandlord paya. Mangwana makuseni ndobva tazodzoka kumba.
iye akabvaenda zvanodedza kufundiswe kuchechi vabva vauya vakati ngatitaurirani muregererani chechi ndanzwisisa paya ndaregerera munhu abuda aenda kunonwa doro nemashamwari ake ndobva aenda panoshanda mainini wangu ndobva anovaudza ye ndakanisana nemwana wenyu kumba uko ari kuita zvekuhura chichi vakati hande chinoita sei tinogadzirisa nyaya ndakatorarama mba ndadedzwa panze veititaure nyaya ndakuexplainira mainini wangu kuti andonyeketa sei yakaitika tikutaurira kapanze tikuti tikugadzirisa nyaya munhu ndofatanga kuti hwani kundirova futi pamberi pamainini vangu ndakachizonyatsorohwa manje kunyatsosikwa chaiko chaiko vanhu vabuda vabata paya iye abva mumwe akafonera polisi payauya saka polisi chakadedzwa yanga isingaiti nyaya dzearea yataigara vabva vasiya vamuspreya vabva vachifonera imwe polisi kuarea yamunoita sei yamunogara iuye ite seimusunge iende nayo ndibva ndangozviendera hangu mumba vanoita sei ndobva ndanorara ndikagara kazodhauda mufundisi ndiyo nyaya itika ndakazosara ndikarohwa paya vauya futi vataura chimbobva area yamunogara kuti area yamunogara yanyanya chii mashoko mangozvienderawo kwenyu mega mugunorarama life yenyu ini chingoregerera ichii ahora ndaregerera munhu paya takamboita nguva asina chaamboita tiri tichigara zvakanaka munhu azoita girlfriend saka pamba patakabuda pekutanga pacho patakabuda ndasiirepo kunsandaroho patakabuda ndopaakasara girlfriend rake tichigara ipapo akabva asara rume yatakabuda ndo yakapasunza girlfriend yake saka mukadzi wandaiwira nonaye ndiyakazondusa svikanzi iwe murume wako ari kumboyera achirara kumba manito kana sometimes anodzoka sometimes aite sei asoki saka ari kurume yamakabuda ndo makasara mukapinda girlfriend yake uya tizomutaimira uzita sei uzomuona aoraiti ndabva ndaenda paipai manheru iye mva ndamufonera uri kupi zvikanzi ndine genga rangu ndiri kuita ndahaiwa chichi ndichaikoko lepo iye ari pamba pai nditori pachiti saka landlord akabva atondiona akabva atozoti chaita sei tabvondoka ndokati tangotonditaudza akatoti achichi ndozvitoita varume saiti hondo siyana naye chichi vandidzora kurodzisafisa ndabva ndasira kumba iye ndabva ndamufonera zuva racho akauya kumba kuma5 am before that ndisati ndanhingirikina girlfriend rake roro raigona kana kungofona iyo patobuda nyangwa achiti aibva angobuda aenda ndakasvikira pakustroka sisimeri nenyaya iyoyo ipapo pacho ndaisa ndakushanda ndichangoya kunoketo ndaisa ndakushanda ndakasvikira pakustroka sisimeri ndikatorwa nemunina wangu ndikagara nemunina wangu ndichisumudzwa kuenda kutoilet ndichisumudzwa ndichigadzwa ndichisumudzwa ndichidyiswa ruoko negumbo zvisingashandi ndazorapwa paya ndapora ndatanga kuenda kubasa aingodaro negirlfriend rake iroro ipapo korona inga isati yauya ndaenda pasirira korona yazouya apa ndakushanda murungu tichingonetsana daro girlfriend rake iroro hana kusiyana navo pazoya korona pandakazoregera basa ndisisashandi ndobva tati atoita sei ngatitsvagei business yekuti angatihodhe ichi nyama tengesa nyama saka ndaitsvaga vanhu pawhatsapp iye ndiyaizoita zvekuita sei zvekudhilivhara ndakaisa muriwo pagroup vanhu vachiita sei vachiodha iye achinodhilivhara so pane rimwe group ndakaisa then pane mukadzi akabva kominda akati madhodha yamunotengesa ndicho chiichocho chamunotengesa ndakati ako zvamboita sei but madhodha iye ari kutoita sei ari kutondipa mari avatanga kutukirira mukadzi uya mari iyoyo iwe uri bhisi kutengesa inini ndindiri kuidya mari iyoyo murume wako anochengeta akati anonaka akataura zvakawanda sisimeli ndichingoti vagoni zvenyu kamunoitirwa zvakanaka isusu tisivei venhamo
akataura zvakawanda. Vanhu vakatomudaira vakati kwakanaka here, engwani mai avaisa bhizinesi ravo wani mugurupu. Kwa iwewe uri kudairira uchituka munhu, uri kuzviwanepi? Munhu wacho uri kutukana naye asi kana kukupindura, uri kuzviwana kupi? Vanhu vese vakutotanga kutoshanda naye pai vachitomutuka, unyari huri chichi agoti kundituka zvikanzi murume wako atodhilivhara, atondisira imwe mari, atondisira mumwe muriwo. Akataura zvakawanda sisimeli kusvikira mumwe mukadzi abva adhininova wamuburitsa mugurupu muya. Ndobva tonditi iwe unozoti munhu ndamusecha mugurupu raari ari mugurupu ren'anga. Ndatoti ine nhamba dzake handina mufoni mangu, ndatoita sei ndatomubhuloka. Manheru murume auya adzoka ndamutsanangurira. Ndozvaita sei, ndozvaitika. Haana kana action yakatora, kana kuti ati tione nhamba dzacho, kana kuti ati chii, hapana action yakatora. Akangoramba akanyarara. Ini ndobva ndaita sei, ndobva ndanyarara. So shamwari yemukadzi uyu manje yakazouya kuinbox, kana kuti munhu wanozivana naye here handinyatsozii. Zvikanzi kana uchida murume wako anotogara achitouya, ane kamota kaimbofamba nako, avha atokaexplaina nemusi wacho wakaenda kune zvanga akapfeka, avha atondiudza ende exactly nenguva dzacho idzodzo ndo dzanga ari kuarea iyoyo. Zvikanzi vanhu ava itsaidza kuti mwana uyu ndewe murume wako kana kuti ndewe murume wake akaenda, asi mukadzi yatori nemwana mucheche right now, ende murume wako anogara akauya. Zvokuti kana uchida uchinditendera panouya murume wako, ndogona kukufonera kuti uya murume wako ari pano, kana kuti ndokutorera mafotosi nemafotosi emukadzi wacho kana uchitoda. Ndava ndatoti usaite sei, waitako basi, waita sei, wandiudza, but nangu handabasa nazvo nekuita sei nekuzviziva. Akati ndiwe wega wandishamisa, asi ndangoti ndikuti kuti ndonyaya iripo, kuti ukazvitsvaga uchazonzwa kuti kune mwana. Since that day sisimeli, since that day ndinoenda kuperiod ndokona ndakana 15 days ndichiita heavy flow non-stop. Sei zvinezvi this month zvimwe zvakaitika pa23 months zvaitika. This month rinorya ndatoenda for 18 days sisimeli ndichikaunta madays and heavy flow. Ndofunga ndakuradzai ndariona. Dzimwe dzenguva sisimelika ndoita kugara pabhaketi richiita kuchururuka kunge weti, ndoita kugara pabhaketi. Iye haana kana action yakamboita sisimeli, handidi kunyebere, haana kana action yakamboita kuti munhu azokutuka pagrupu tione nhamba dzake kana kuti chi, haana sisimeli. Kubasa kwandoenda ndofunga ndakadonha ndichigeza mota ndikakwara gumbo rangu riri kuzvimba kuchitsitsinho kundikafamba, kozi ndinofamba sisimeli ndomugana 5 kugadzirira mwana kucreshi, kumubikira, kumugezesa, ndonomusiya kucreshi, ndokwira taxi ndoenda kubasa, ndokwira mataxi 2 kubasa kwandoshanda. Ndaburuka ndofamba chidistance kusvika pacomplex yandoshanda, gumbo rangu ndotosara ndosvika kubasa karakutorwadza kudhara. Haana kana kiya nazvo, iye anongomuka ogeza obuda oenda. Zvokuti ini ndazofamba sei kana ndazosara sei nevana, haana basa nazvo. Sisimeli anosarudza kutakura vamwe vanhu vekunze uku kuvabatsira, but inini ndinoenda nemataxi. Ndikadzoka mumba sometimes dzimwe nguva ndogona kusvika mumba past 6 zvichienderana nekuti taxi ndaiwana nguwai. Ndinosvika mumba kuti ndichizoita basa remumba, kuti ndichizozvibhalansisa kuti kusuka kudidi ndendatoneta kudhara sisimeli. Vana vanenge vada kubatsirwa mahomework. Zvese izvozvo zvine zvakamirira ini nekubika, kuwacha, zvese zvine zvakamirira. Iye haana kana help yaanokupa. Saizvozvo ndichibleedha kudaisoka, kukotama musana wacho unenge uchitorwadza, kuenda kubasa ndezvekuvavarira kuti ndikada kugara. Ko uyu mwana wangu wandinayo anoda transport, anoda school fees. Ndikada kugara ndinoita sei mwana wachona mazvona. Saka iye haana basa nazvo, haakubvunza, hadii. Of which imwe nyaya inondirwadza sisimeli, baba mwana wangu wekutanga vaibhadharira mwana wavo chikoro, iye akazvivhiringidza akati unozotaura navo pakuti kudii. Ndakati aiwa ndichataura navo. Mukadzi weex yangu afa ati ini ndogona kutumira mari chii, ndiye angapota achitumira mari yechikoro yemwana. Abva azvivhiringidza futi, mukadzi wasvikira afa haramwa.
sisimeli mari yemwana ichauya. Hapana, I think 3 months ago or so, anga kumufonera murume kuti mari yemwana madii, muri kufungei nemwana, itai muchirangarira mwana. Inini handizviso ndo zviri kuitika sisimeli. Until baba wemwana wazoisira mwana upa message kuti chi ndo zviri kuitika, ko chii chiri kuitika, inini kana ndane mari ndichaisa. Of which munhu angatotsamwira kuti aibvunzwa mari nani nababavo. Mazviona sisimeli. So imwe nyaya yakaitika takambotosvikira pakuseparata. Ndaona kuti marriage yacho haisi kunakidza sisimeli. Ndofunga pandakamboya kwamuri paipa ndichikudza ndakazoenda kunoitisa protection order nei paya. Ndaenda kunoitisa protection order, mapurisa achimutsvaga vachida kumusunga nenyaya yekundirova kwaakandiita pamwe pacho pechitu ndawana basa. Ndaenda funga kuenda kustay in. Saka vanhu maini nongo waida kusara nevana akabva ati mukangosara nevana ivavo tichanetsana. Munosara nevana ivavo pakuti kudii tichanetsana. Maini nongo varamwa vana vakati ndikwanisa kusara nevana kozi murume wako munhu ane hondo anouya akaita sei akatinetsa panapa. Saka iwe uchiregera kuenda kubasa. Pandakauya pacho ndakumubvunza akabva atanga kutoita hondo tondidzipa sisimeli. Ndikazobatsirwa nalandlord wakadedza mapurisa wakati zvanyanya. Mapurisa ebva ndava explain wakati ita protection order zvese kumakoti ndikaenda. Chakazondinetsa inyaya yekuti manje ipapo pacho ndaindisisashandi. Ndobva kuti ndichizodzifambira nyaya dzedzinda ndisina mari yetaxi yekuenda kumakoti kwacho kuzuva iyo ndonzi dzoka musi wakati murume wako hatisatambati, dzoka musi wakati murume wako hatisatambati. Apa adresi yacho panga achigara pacho ndaindisina kuti vanomusira protection order. Nyaya yebva ndatoona kuti futi yandikurira apa nzara nevana. Ndobva azokumbira regerero bva ndamutora futi bheki. Tagara paya aamboita kunge munhu ari nani. Atangazve futi sisimeli. Anobuda 4 AM anogona kudzoka 11 ndiri kubasa. Zvazodai but mari yacho kuti uzoiona kuti munhu ari kushanda na4 kusvika na11 PM hauione sisimeli. Ikakwanisa kubhadhara rent inonhonga zvinhu zvishoma sekuti kana kuti sauti yapera anouya nesauti, ukati shuga yapera anouya neshuga, ukati chaunenge wataura ichocho kuti chapera ndicho chaanouya nacho. Mabhuku emwana icho ekukiresha asati apedza kana kutenga akataurwa acho ari kudiwa asati apedza kana kutenga. Pacho munhu anenge achibuda kana na5 odzoka kana na11 chaatenga chacho hapana. Ukada kuti unyatsomuonesa chazvo kuti aona upenyu daita anobva kurumbidza kuti hasha anenge akuda zvekutokurova kuti uzonyatsoexplaina kana kuti uzoexpressa kana zvimwe zvinhu zvinenge zvichikurwadza unenge wakutotya sisimeli. Seipapo panyaya yazondirwadza nhasi yazosvikawo ndizokuisira imeseji ndakatanga kubhilidha tofunga kuma7 dzemanheru nezuro. Nani stop sisimeli ndakagara pabhaketi richichururuka hefu. Ndakapedzera ndakurwadzwa mosa paguvha pakapedzera pakundirwadza raita kuchururuka. Ndafa wakamboenda kwadokta here kwagynecologist ine problem yako iyoyo? Ndakatomboenda ndikatotariswa nemaspecialist chaiwo kumbona problem. Wakaitwa pap smear? Problem yatiri kuona. Wakaitwa pap smear? Zvese vakandiita sisimeli. Okay. Kuchipatara ndakatosvikira pakupfekedzwa mapamba. Ndaendatopasirira ipapo. Ndakatosvikira pakutopuwa zvimapamba zvezvavanhu vakuru zveshe kozi raita kuzadza zvimaplastic zvepamubhedha zvese zvanga ndakaisirwa raita kutota. Vakakuita masikani here kutarisa mafibroids? Zvese vakandiita sisimeli, hapana chavasina kundiita. Okay. Zvese vakati hatisi kuona dambudziko rawinaro isi kuti nderei. Zvese zviri right. Mishini inotarisa mudumbu yese vakanditarisa vakati zvese zviri right. Okay. So pane madzimai ekuarea kwandogara vanga vachindibatsira nemaprayers vachiti angati zvimwe zvinhu zvinodaita sei kunamata ngatinamati. Vanomboti kana ndiri kunzwa kusanhasi panga ndiri kubasa itingi ndashandisa mapedzi anenge 3 zuva rese.
but ndikangopinda mumba manje ndopazvinonyanya rinotonyanya kudurura unotochinja wachinja rinovha ratoita wisi ndikangopinda mumba kana ndiri kunze kuzvinoita sezvaita nani kungopinda mumba zvobva zvatanga mumwe wangu kuti andibvunzewo kuti ko uri sei haabvunze gumbo kukwara kwandakaita kana kuti andibvunze kuti rakazopora kana kuti rakazodii haabvunze sisimeli anongoita kunge zvinhu zvese zviri normal kuti akunzwisisa kuti warwara kana watotakurwa neambulance selast time pandakatakurwa pacho ipapo ndichizoenda kuchipatara anga asipo akatodza zvokunzwa nzi mukadzi wako takamuendesa kuchipatara manheru ndobva atevera vatonzi nadriver ambulance mukadzi wako takumutransfer kumuendesa kubig hospital hauna kana kuya nehembe yekuti achinji hauna kana kutakura chikafu unofunga kuti mukadzi wako anoita sei arara ari panapo ndofati oraitirege ndimhanye ndinotsvaga hembe ndobva aenda paakazanditero chipatara kwacho akauya asina kana chikafu kana chekuti munhu asipero chipatara akauya asina sisimeli kuchipatara ndakaadmitwa ndofunga almost 2 times pamwe pacho ndakangodonha ndobva ndaendeswa futi kuhospital anga asipo futi sisimeli munhu yeye wekuti anokufunga kana uri kunze uko kana aripo so haana kana rudo sisimeli kana kuti akubatsirawo kuti munhu ari kuwandirwa nebasa akubatsirawo kana kuti kunhonga kana hembe yake pasi chaipo haaite sisimeli zvese zvine zvakangomirira ndakaona mumba masviba anotora mafotos achisendera kuhama dzangu kuti onai hama yenyu utsvina waiinayo hama dzangu dzedze kuti dzindiudze kuti murume wako ari kuti zvakati havatauri vanenge vachitoseka sisimeli vanenge vachitoseka kuti tsvatu hama dzacho idzodzo futi dzaanosendera dzinenge dzichimushaziva uchiperekedze kwakati uya zvabva zvazoda inini kuti kumuti chakati chakandiperekedze kwakati anokomplaina sisimeli nyaya yazondirwadza nhasi wiki rese ndanchimukira kumuka kuma5 kubika chikafu chemwana kunomusiya kucreshi ndodzoka ndomhanya kurengi ndoenda kubasa ndichishandisa 2 mateksi sisimeli but pane hama yangu yepedyo sisimeli yanga achiperekedza kubasa kutonomusiya kubasa kana ndizoziva kuti vanozodzoka vese kana kuti havadzoke vese handiziva hangu ipapo sisimeli but wangu wacho anga achinonomusiya kubasa saka inini kuzozvibata kwandaita pane murungu wangu wandoendera kubasa akandisendera meseji akati ona pane munhu abva kuindia anonoklinirwa mumba make mune tsvina saka akangosenda location nhasi ndopandati ndite sei ndiperekedze ndopabva pafona hama iyi manje zvakanzi ko uchiri kupiwe tauda kuita sei tauda kuenda wanonoka uchiri kupi vatomboita infect 2 mamised calls achirambodaira ndikadaira pafoni yako unzwa kuti vari kudei because munhu weukama nditi azeza kudaira paazodaira ndopabva azonzi ko uchiri kupi tauda kuenda ndarwadziwa sisimeli ndarwadziwa ndikati inini ndofamba netsoka nekutonhora kwakuita mwana ikosora asiwo unosacrifica kuperekedza unosacrifica kuperekedza hama iyi inini ndichikwira mateksi zviri nani hedu tisiyane because since takagara tese hapana patakambogarisana mune zvakanaka tikataurirana zvakanaka tikawirirana zvakanaka especially nyaya yebleeding sisimeli iri kundirwadza haana kana action yakaita kana one panyaya iyoyo hapana kana action yakaita apa inini kubasa kwandoshanda right now so far dzandingatoti dziri stable 3 days dzandakapiwa nemurungu endo dzandinadzo dziri stable sisimeli ndambofunga kuti zviri nani iye aenda hake kwake ini ndienda hangu kwangu mumwe nemumwe ozvigarira because imba yachonaka haina kana mufaro sisimeli mukada kuti muexplainerana anobva kwidza hasha anenge akuda zvekutorwa sanhasi makusena choenda toti arega ndidzika hangu mumota mako andidzvanya maoko aya zvekundidzvanya zvezvekuti aubudi tisati apedza kutaura ngatitauri makuseni anga akatozvimba maoko angu ndiri kubasa anga akatozvimba saka panyaya yekurova ndo yaakundityisa sisimeli kuti kana akamukada kuexplainerana zvakanaka anobva akudza hasha kuti inini ndichimuoneso zvinondirwadza zvacho nezvaanoita zvandisingafariri unenge wakutotya kurohwa semwana wangu musikana akatoafecteka sisimeli ndofunga makambotipa kansela vaiva makambotipa tikazoita breakdown of communication nekuda kwenetwork because vari kure aiexplaina zvinomurwadza mulife yake ndofunga last month iyo akasvikira pakuzvitira weti mumagumbezi
Yeah. anga kuitira weti mumagumbezi kusamuka anotaura kuti ininika life yatiri kurarama muno mumba zviri nani mundiendesenyi kuna baba wangu makaramba kuti ndiende kuna baba wangu yewa anotaura zvakawanda zisimeli kuti mukataura naye munorwadziwa nemashoko anoburitsa izvinezvi munhu ari bhita munoza anongopedzera toitira kana mwana nyango rafu kozi munhu ari bhita munhu ari bhita kana kuchikoro ikoko handizive kana aine zvinhu akatofoira futi this term nekuda kwemastress emumba izvezvo zvanotaura mama ngativasiyei baba muinde munoroja pandeyatsoona ndikada unoroja mari yacho haikwani kozi mari inoperera kutransport nekuchikoro kwake anenge achida lunch mwana yekutakura kuchikoro mari yacho haikwani but situation yacho yandiri sisimeli handidi kunyebera indiri kurwadziwa handidi kunyeba. Alright, tichakunzwa bamnini handiti vari pasaidi chipowo baba Stephen foni tinzwewo saidi ravo. Bamnini. Hello. Ya zviri kutaurwa nemudzimai wenyu ndofunga makateerera muri kuzvinzwa hatina kuda kuita makuwa kuti ndinzwewo kuti kuzonzwa kunangoti regai ndikuisei pamwe chete tinyatsonzwa. Hameno mune chiwo chekutaura ndizvo here zviri kutaurwa nemukadzi wenyu kana kuti hazvisiri izvo? Zvimwe ndizvo zvimwewo zvinenge zvichipotana. Ndezvipi zvamusiri kupokana nazvo? Zvamuri kupokana nazvo? Especially panyaya yemwana apa ka. Iya ndikamutsura kuti mwana angadai ngada iye anogona kuti no mwana anga ari right andivazvona. Okay. Even handifungi kuti ndakabvomuspoila mwana wacho kana kuti iye anochita kuti iye mwana inini kana sana mai vake handiti iye anobva ahakira kuzvinisiri zvake andivazvona. Okay, sekuti anohakira tipei example sepapi like munenge muchitaura nezvei? Sekuti sofa handiti kuenda namai vacho sofa but iye anobva atohakira kubva ita saidi ramai vake anobva atohakira. Mwana wati kutaura nemakore mangana? 12 years. Saka anobva apindira panyaya dzenyu dzamunenge muchita muri 2? Anobva atopindira panyaya dzisiri anobva atohakira ipapo. Ko imimi makafonera maigofonera step mother vemwana muchiti tikuda mari school fees zvosiseizve? Aiwa nyaya yatika ndeyekuti ane apa panenge anenge atadza kuexperience zvakanaka because ndiye akatondifonyera baba vachatumira here mari kana vachatumire mari nobva ndaita kusa izvozvo but ndakafona iye asipo pandopa kaita problem ndakafona iye aripo zvakanaka but ndakazofona asipo. Alright, handei panyaya hombe chaiyo nyaya yekurovai mukore unocharohwa munhu here bamnini? Aiwa nyaya yekurovana akatumwa takatorovana patwa netime. Mogoti pane time nhasi mamuchimudzvanya nyamaoko? Aiwa andatanga mudzvai maoko naita kuti aiwa usaburuka tese titaure nyaya yacho ibva yangopera handamubve ndamutomurova ndatoraa zvakanaka usaita sei but bamnini mapictures andakatumirwa nemukadzi wenyu akarara mumachira ipapa ndipo pandaida kukutumirai mapurisa kuti aizokubatai but ndakazvidzora time yacho ndikati unoziva kuti chii ndakatomuudza mukadzi wenyu tosai machatsi angu naye ndakamuti before usandaita izvika izvi tanga wadecide because vakatorwa kana uchida imba yako makazoti ndakapusa imba yako because vakatorwa zveshuwaka nestate yaurika iyi havabudi zvekumhanya icovid inoi ndakatomuudza kudaro mubvunzei akatsemuka tsoma akusi kudhara I think it's last week or 2 weeks back mamurova akavata machira akatsemuka muromo wese wakazvimbo. Aiwa mwedzi uno handambobvera kana handambve ndamurova ndifunga tova ne3 months kana 4 months handina kana mubve ndamurova. Nai mainini picture dzapicture dzavasindira muri mablankets ndedzarini? Ndedzepakorona ipapa. Hadzisi dzerisenti ndedzepapa pakata but still bamnini munhu anorohwa here kana akanganisa? Pane pasina kuexperience zvakanaka apazvisa pane pamwe pasina kunyasa kujekesa. Papi jekesa itinzwe? Pane pandakambosiyana handiti pandakambosiyana usunga zvokuma 2 to 3 months takasiyana saka iye painge ndinonga kwepanga pane munhu anga kufambidzana naye ndo pakatangira nyaya yacho. Kuti kudii
kuti mumurove. Because handisanga kufambidzana nomunhu munhu pandakazodzoka kumba inini ka anga kufambidzana nemunhu ani mazona. Saka ndobva mati imi ndobva mati rega ndichiita bhokiseni pamukadzi. Aiyo apa naana kuti handiti aita sokuti airamba kuti ndamunofambidzana naye but ini ndakazobata message kufoni. Saka mabata mukadii mukarova here? Ndopatakanetsanirapo zokurovana. Iti ndakarova musati ndopatakarovana. Iti ndobva ndamukiya. Chokwadi papo. Munoiziva inonzi domestic violence? Kana muchirova mukadzi inonzi chiyoyo. But zvakaitika kudhara nezvazviza zviko zvaiko zvino. Chero zvakaitika 5 years ago. Imi simba rekusumuka muchirova mwana umwe munhu munori wanepi? Because munoziva zvinoitika. Munoti muri kurova mwana wevamwe vanhu kamomurova pakaipa pasaidi pehurapo. Anti obva bloka mapaipi obva fira ipapo. Vangani yani makezi amunoziva muno South Africa makezi amunoziva kuti hanzi murume nemukadzi murume anobuda chiti ndaitamba taifunga kuti tikungorwa semazuva yese mukadzi obva ati zipa zobva ati d. Sekende kumusha kwedu ava vana black wadhadha vakadza kumusha kwedu ava isusu tine ngozi tasiyana nevava vanorarama chirungu yokuti havana ngozi isi tine ngozi. Mukadzi harowe chero zvikaita sei ndofunga ndikaita sisi venyu nhasi ndikainchikuziva kuti bhudhi ndikurohwa nemurume munondipa advise kuti chiini? Pane pasina mira musheka munoti nditidzoka kumba kana toya kuzorova mukwasha handiti? Ko saka imi kana makurova mwana umwe munhu saka moitwa sei? Pamene ndiri kutaura nemike kupesira apa ndiri kukurespectai ndikutaura nemike kupesira nenyaya yekuisa mwana wemunhu ruoko. Next time hatitauri zvatiri kuita izvi. Next time hatitauri and this will destroy you zvachose. South Africa munotozona kuti kuenda kumusha kunorima kovhuka muchilei muriwo nemapotato zvichitori nani because South Africa munenge musikashashandiki. But tisingadi kudarano so mwana wemunhu harowe. Iyo ndio crime hombe kuti izvozvi right now kutumirai polisi pamapenchi apo chapaka dzinouya dziri 8. Domestic violence is never condoned muno South Africa. Musafe makaisa mwana wevanhu ro kana maona kuti makonanaka pane dzimwe way dzekusolva maproblems enyu kana kuse munhu chirume kana maona kuti makonanaka kumbobuda mafurwa nemhepo modzoka time munhu apora because vakadzi vanopopota. Noti kuti musumudze ruoko muchimurova. Anditi saka imi munoda kubvunza mubvunzo mukadzi wenyu munomuda here? Asi kama actions enyu imi haashowi rudo anoshowa abuse. No kana iye ndikamuudza daiwadaitada iye manje pamwe anenge asingazvidi. But ane kodzero kai kuramba kuti handizvidi? Handina kumurambira ndatomuti nange daiwadaika tiuisane but zvakuzvadafanira masikara pandazodzoka kumba zvazvitivanani. Ko nyaya yekuchihure iyi makore ano kuchahuriwa here naiba mnini? Chihure chichiri mufesheni here mazuva ano? Chihure yamuchavanaye ndeyakudhara iseko zvine ndakatomba kana foni yangu tasaone foni yangu kana uda kugara naye aikonera handina kana munhu ndofunga tovane baba rakagaswa namufundisi pokutanga ndakupinda muno muka svikara nhasi handina kana munhu. Hamuna munhu imi? Handina nokutonga ega handitorina kana munhu. Muri kushanda here bamnini? Saka munogona kuriritira mhuri yenyu here? Ndinogona kuriritira. Because handioni kuti kana muchiriritira mhuri yenyu uyu mwana wake mukuru munomuda here? Ndanzwa muchitaura kuti hanzi ndiki mwana wake uya ndikamudza chakati anodai mwana wake hamuna kuti mwana wedu. Saka ndopanditaura ndite wanda kuti mwana uyu munomuda here? Because handitagara kubva kudhara swaiko zvino izvi. But mwana uyu ave pastage yekuti akuitawo kamusikadzi wake my 14 years 12 13 14 zvichinda 16 vari pastage iri crucial yekuti ndo panotaka kuita musikanzwa yevana yozopera. Handiti saka right now nemusikadzi inopota chitikuone mwana nechichichi handiti maona ndofunga mutadza kusvigamuchira kuti mwana uyu istage yevana ndopavasvika paistage yekuti vana noitawo musikanzwa zvozodarika. Because mwana wamunobata semwana wenyu chaiyeka hamumbotauri zvamamuchita kuti mwana wake ndikamudai munoti mwana wedu tikamudai. Ndadzamataurira anga achita tikadzi mwana wangu haanga asina kutiwo mwana wedu. But hamutsivi chivi nechivi kabamnini hamudzivi mvura nemvura moto nemoto. Imimi kana muri baba vemba chako muchida munoziva chinhu chinonzi respect bamnini. Munoziva kuti mukadzi kuti akupei respect mukadzi wenyu is soft spoken munhu ari very soft inema kutaura kwaanoita kwandatadza achitaura apa munhu ari very soft.
manje kuti imimi mukadzi kuti akupe respect kumba kuna kids sezvamurunga ukadzi achitwa emergency achitombona kids kuti mumba menyu muna kids aka imimi men up semurume itai semurume iko zvino mukadzi wenyu ari kubleeda ari kurwara makambotsvagawo here kosi semurume kuti mukadzi uyu chiita kuti munhu ableeda 18 because it's not healthy ka akaramba achibleeda kudaro anofa blood riri kubuda kana risina replacement riri kungobuda riri kubva pai blood iroro kana kambozvitaura kuti shamwari hatimbodai tida kanzi ndokuinda kubasa ndogona kuwana off kana manje ini ndakuinda kubasa manje because ropa remapictures handisendera harisi normal kuti hanzi harisi normal ropa rakadaro and 18 days munhu achipfeka pad it's not easy mapaketsi kana anosvika 10 kai it's not easy mufungenyu kumunhu echikadzi bvunza 4 days chaidzo unoita kunge waita gore kokuzoti 18 days nzikurai tsitsi mudzimai wenyu bamwe kana muchimuda hanti munotobata mukadzi wenyu kuti hakuna kubasa kwaoenda nhasi tokuenda kunorapiwa tsvagai chiita imi muri kuzviziva kuti maybe pari pamakafura napo pakaita kuti mukadzi wenyu agadzigwe kudai munozviziva because ari kuti kana kwayakumba ndokwazvinowedzera zvinoreva kuti maybe mumba menyu imomo ndo munhu akagadzira imi mukati munhu akagadzira mumba menyu imomo hamuchazivi kuti zviri kubva nekupi anokufirai mukadzi uyu anokufirai haasi kuiswa madrip haasi kuwedzerwa rimwe ropa riri kungobuda anopedzisira aita pale muviri wese apita pale muviri wese ka mozati mukana zvatodaroka chatochaya muchatozoroora manje dzaamombe hamunoti ngani maraguva makudemba manje fambai nemukadzi wenyu muone kuti momurapisa kupi it's not health even 14 days chaidzo hadziiti kuti munhu angadzi anoramba achingobuda ropa 14 days saka muchapagadzirisa sei because right now zvamuri kuita zvese izvikaizvi mune mwana yeye wamusikana wenyu mukuru moita mwana mudiki vana ava they adapt they copy zvavanonamba mavo zvamunonamba menyu kana mba venyu achiona vana vachana violence vamenyu vana vachakura vari violent kuchikoro muchadaidzwa several times nenyaya dzeviolence because vari kuzviona kumba kwavo they end up thinking kuti violence it's a normal thing vanopesa vafunga kuti it's a normal thing every day kunorwiwa unorwisa hondo nehondo ukaona munhu adaisa rova kuchikoro kwana wanzi rova vachapesa kuti nokuti vanokopa vana vari very sensitive zvavanoona vanotevedzera saka even mafunga kuti muda kutaurira mashoko itire bedroom menyu imi menini murume wenyu imba yenyu muchiri kuida here mainini murume wenyu muchiri kumuda here imba yenyu muchiri kuida here inini kutaura chokwadi pamberi pamwari handichamutrust kutaura chokwadi pamberi cause tinogadziriswa 2 days oita munhu for 1 week vechi3 odzokera futi kumabasa ake aya pane pamwe panga ndasirira sisimeli uyu mwana wedu uyu mukuru wekutanga uka hakusi kumboti hanzi haana respect kudhara kwese aitoteerera chinzi akanzita zvakati aitodedzera kuti aitoti dedi but padhei rakandirova rachona iro rakandichipinda mumotikari nemwana mudiku tinotaurirana pasina vanhu tigadzirisana mukutaurirana mumwe akadhiraivha mota kuda kutipinza mudhamu kuda kutiwiridzira zvikanitotofa tese koziva kana uchitaura kuti ngatisiyana nokuenda kuzama kuti kudii kuda kutiwiridzira mudhamu ndikamisa kubata steering simeri kuitenesa kudai pamarobhoti pakazara vanhu kuitenesa kudai kusvikira ndaita kunge ndachikora motikari ichibva yadzima ndokupona kwatakaita tichida kuitwa mudhamu kubva ipapo mwana upakazidondo zvaitika haana motikari kana chitoikwira ka zvezvekutomanikidzira kuti kwira titoenda koza handina mari yekukupe transport kuti usari uchiteera but anenge asina kutogadzikana kana even nhasi patati izvezvi tiri kutaura takagara mumota atotaura kuti zvamurimi muchawidzirwa mudhamu nenharo dzenyu hamunzwi maida kuurayiwa maida kuti ndisare ndiinani anotaura kudaro kozi zvinhu zvaari kuona zvichiitika handiti kana ini dzimwe dzenguva mota yacho kana ndatoona kuti pana patakatangwidzana ndisida kuenda kuchesi ndichida kuperekedzwa ndosarudza kuenda kunomira pahiking spot kuti zviri nani hangu ndihaike kozi hauzive munhu mudhu yainayo togona kukuduburu last saturday kozi kunonetsa mateksi takazotakurwa nemumwe mupurisa wetraffic achindindundurudza pahiking spot apo kwira chete mumota tiende kati nini mwoyo wangu uri kundirambira nekuda kwekuti taida kuwidzirwa mudhamu mupurisa yakati chii chiri kuitika muri kuwirirana here iye ndopakavhazopira motikari yake avhaenda mupurisa iye ndopaakavhazotitakura nevamwe mai ndopanotisiya kurenga
bamini mune mweya wesuicide mune mweya mune maanger issues here mirai ndipedze ipapo sisimeli kutaura panga ndatosirira ukaudza kana hama dzake dziri kumusha uko kauko vakatoziva kuti vanhu havasi kuita sei havasi kuwirirana hama yake yepedyo inobva yatora advantage lise ndiro kamari yebhishi ndibhadhare bhishi munozviona inobva yatora advantage instead yekuti asolve issue yatiinayo at end haiite izvozvo anobva atotora kamukana keke kuti ndipo mari ndinoda kubva ndaita zvakati iwo vazongotumira mari yaichinyararire pane hama yake futi sisimeli yandakatumira mari yangu inini kubva kuzimbabwe akauya tikagara naye mwana iyeye akandinetsa nenyaya dzevarume nanhasa izvezvi zvatori nenhumba akabva azomurume wacho akabva azomutumira kumusha akaenda ane nhumbu nanhasi nyaya yemwana iyeye iri kunetsa nzi mwana wako aitadza kugarisana nehama yangu munomu saka iye anofanira kuenda kumusha ende handichada hama yako inouya munomu kana nzanzi munhu handichada kana hama yako yaunobatsira nekuda kwekuti mwana wako akatadza kugarisana nehama yangu nhasi hama yake yamuka umusendera mameseji asi maane mumwe mukadzi kai ikoko ndongo yanga ndichitaura nemi paipai makusensisimeli saka ndandakabata foni yake ndobva ndamupindura kuti mukadzi ehe ndozvandabva ndaita zvikanzi hama kagona nekuti akandivengera nyaya yekuti ndaimutudza kuti wakauya kuzoshanda regera kuita zvemaboyfriend akatora murodhi imomo atone chikomba kudhara akazosara osvika kuno kuti akazosara togara atone boyfriend achinovharirwa mwana ane 21 years atone nhumbu yechi2 kumusha akasiya mumwe mwana saka ndaizama kumudza kuti wakauya kuzoshandira mwana wako inini ndaindimboriwo singomadza ndozviziva kurwadza kwazvinoita ndakamutumira mari yangu sisimeli haina kudzokana nhasi mari iyo ndinemba nezvayo ndinotaura nezvayo kuti mari yangu yandakawesta even baba vangu anambobvisa ndakavapa mari yakawanda kudaro but iye nechido chekuti mwana abatsirikane but nanhasi even mai vake chaivo vakabva vatondivenga kuti ndaimutsiura but mari dzavo dzacho akazobuda kozi murume wangu akabva azomuendesa kune imwe hama zvikanzi bheta unogara ikoko kozi kuno kuri kuti ushungurudzwa ndokwaka akangonoenda for 1 month yechi2 ndobva atosenda message zvikanzi ini sekuru ndatone mimba mozviona nanhasi nyaya iyoyo mwana wangu anogara achiitaurirwa kunzi akatadza kugarisana nehama yangu vaitukana vachirovana saka ini handichada hama yako inoya panapa mozviona saka inini zvakandiomera kuti ungarambe munhu kuti ini ndine imba yekuti anokwanisa kugara ndoramba kuti haukwanisi kuti uye handikwanisi kubatsira hama nekuda kwemunhu akaita mamistakes ake ega kana ndiniwo sisimeli right asi panguva ino handisiri ini ndiwe saka inini ndakubvunza mubvunzo hauna kunyatsokupindura wazvambarira pamusoro pemubvunzo ndati inini imba yako uri kuida here murume wako uri kumuda here ukati handichamutrust hauna kupindura nditoda kupindurwa chaizvo zvazviri straight murume wako uri kumuda here imba yako uri kumuda here ehe kana kuti no imba yangu ndinoida sisimeli murume wako uchiri kumuda yes or no totangira ipapo okay dalo ndiripo ndiri kumboita ndichikwenya musoro right saka zvaunoda imba yako iwewe chauri kuda isu kuda kuti taure nemurume wako nditaure nemurume wako ndibatsire murume wako handiti kuti achinje maitiro ndizvozvo alright bamnini Hello. ndofunga zvichemwa nemukadzi wenyu muri kuzvinzwa saka muri kuzvimisidzira kuti muchaitawo sei panyaya idzi because zvanyanya imi munokoshesa ani imimi hama dzenyu kana kuti mukadzi wenyu ndoga nyaya yehama iyi ndakamutomudza kuti siyana nazvo vagari iye akatigarizwa kuti havagarisani ndaitoziva kuti hama dzinoenga kugarisana nadzo dzonetsa ndosaka ndaizoti no rega dzavagare kokokupi kumusha okay imi mune maanger issues here mune maproblem eenga kubva kudhara nakudhara muri chikura kana kuti mune problem ngotsama chaiko like mukatsama mufungi munongoita chiro zviripo panguva iyo ndofunga inini ndakagara naye about hazisi kana 10 years zvisina kana kumbonesana handisina kana murova kana kuita state 10 years
musina kumbomurova because now it's becoming difficult for me. Imi muri kuti munoda mukadzi wenyu but maactions enyu ari very toxic. Mukadzi wenyuwo auya achitaura nyaya yako andiri kuti nyaya yakamira yakadai handitika and ndomubvunzawo anoti imba yangu ndoida. Saka apapa takudhira nenyaya yekuti imba yenyu imire handimaona. Dei mukadzi ati handichadi hangu I've had enough. Truly speaking mangwana makuseni ndaimubvisa panzvimbo pamuri papo. Aitobuda chete. Ndomisa kusafe house. Taimubvisa panzvimbo yamuri kutumira vanhu vomubvisa mangwana masocial services omisa kusafe house. Zvino kana munhu mukadzi mukuru kana ati imba yangu ndoida there is nothing anybody can do. Kwakutongogadzisana nemimba munini kuti please gadzisa imba yenyu. Gadzisa imba yenyu. Ende nyaya yekuti because mwana uyu already she's traumatized. Mwana mudiki uyu akutoda counseling yakasimba. Kumukwidza kwamakaita mota mukateresana kunopinda mudhamu kana mumvura kana kunobuda muhighway muine mwana yeka. Chokwadi kana makamboita accident munondi understand. Ini ndakaita accident ndiri ndoga coming from Zim ndichiuya kuno ku South Africa kubasa kuno ku ndiri one side kuna kutenga ku Ngunduku. Ndakaita accident ndega ndavhiringizwa negonyeti. Ndakaita some a very long time tichero ku driver ndandisi hanengu yairova kugara pa steering 2 kupinda chero mu public transport ku driver nomwe munhu cheko hanengu yaitsemuka. Ndakaita very long time kokuzoti mwana pamwana pa anga sipa mwana anga sipo saka mai baba mai ari kunyepa anga sipo imondo uyanachudza anohakira anga sipo but still chere mukadzi wenyu muchimudaro zvinofamba sei kuti munomuteretsana zvakadaro musaisa mathreats akadaro bamwe munoziva kuti chamunotaura nemuromo iyi ndo chinoitika makambona satani zvaanoita pamunotaura zvakaipa anoteerera obva akuitisa izvozvo mukangotaura kuti heshi ende ini ndoda kutokuisira pakachena pakanaka chako munogona kubuda murodhi muri one pakachena pakadi because makapupura nemuromo kuti ndoda kuita accident ndoda kukuisira munowira uko because makazvitaura siyana ndekuti iye mazano haasi kubva kuwanza kumagroups kuya kumagroup ende especially kumagroup kune varume vanenge variko vanenge vachimbotaura zvavanenge vachida ndokunobva nyaya dzimwe dzisisi kumagroups ndokunga mazuva anga asiri kumagroups okasara nyaya dzese dzakadai wokuma WhatsApp group kwacho kanosira ariko saka imaida kuti angonyorohwa chinyararai aiwa hazitokuramba kuti ainde kuwhatsapp kadaise kana zvakunoitarai nyaya dzipi dzamuti dzinobva kumawhatsapp kumagroup ikoko kumagroup kunobva zvinhu maadvertise kuti murume akadai unomita so unodai ndokwakashata ikoko but honaika kana murume wangu achindida achindirespekta mumba tichiwirirana of course mamistakes anoitika handiti tichiwirirana chero kukabuda advice yekuti murume akadai iwe idai inini I've got nothing to worry about because wangu murume anondionesa rudo imi muri kuvhunduka chii kuti kuchapiwa maadvice yekuti achadzoka mumba chidai because kana pasina chamunoita mukadzi wenyu muchimuda mumba menyu muri happy muchifara muchiseka muchinakirwa muchidini hamuna chekuvhunduka chino vakatotaura kuti mukadzi murume anoitwa so kumawhatsapp group because akadzi wakanda muri mukadzi wenyu hashandi anoshanda ka 3 per week saka pamundose panoswera ari kumba semunhu anoswera achibleeda wanoenda kubasa manotosorosana saka magrupu anopinda nguva iyi magrupu anopinda kana manheru kana nguva iyi saka kuchichira kuti mamenyu munobhowa pabva kubasa akanoita panoti araramo anobva aenda kuwhatsapp group nditosvika kumba choro nemufaro munhu anangodosvika toti ndakatoneta ndatodai ndazodai ani mazoitoro nemufaro ndakatomusa kuti koitinde ndouya bva kubasa nditori nemufaro nditi umwe wangu uri sei tonyarara ngetori bhizi nemaguru ndaitori nemufaro usingaiti saka aya marriage ka ende yakazviomera hayo marriage yakazviomera iyi mainini mamarriage magrupu ka hatirambi but murume ari kuti kana kwai anouyawo kumba akafarawo unguwanai makatomudhurawo mune mamudhu muri mudhurai kumobva mamudhura apa moenda kumagrupu iye aripo hamusina mufaro mumba macho makuti mumba hamusina mufaro mumagrupu andakapinda achona iyayo ka ndebusiness pataita zvekutengesa paya nyama tichitsvaga makastoma ndiyakatonditi iwe uchiita zvekutsvaga makastoma ini ndichidhiraivha handikwanisi kutaura nevanhu pawhatsapp mazvoni ndo magrupu anga ndiriki iyayo ndebusiness hamuna nyaya dzinotaurwa munongoitwa zvekutengesa chete ende ndofunga mukatarisa ndakuisira meseji kuma1
I think kuma-1 kuma-12 here count kuma-1 AM. Madzimai aya ari kundibatsira kunamata vanotondisira message kana ini ndikatanga kumuka nditovamutsawo kuti chimuka ichi chese chinamata. In fact mamessage acho handakanotombomadelita ende ndatomuexplainera kuti nzimai ningi vanga vachindifonera kuti tiite setinamata ndikataudza kuti ndakamuka kudhara ende mamessage acho aripo handakanombomadelita. Ende inini ndikabva kubasa kwacho kwarutoranzi ndiye ndakangovhura WhatsApp ndendisingambovhuri WhatsApp mwana ndiyani kachitotambisa foni ende chinhu chiri kuita kuti ndirambe ndakashingirira nemereji ino isisimerika ndinonzwa tsitsi nemwana wangu mukomana anoda baba wake zvisingaiti haadi kuvashaya nonzwa chitauro kuti inini dhedhi vangu tozoenda pakati dhedhi vangu tozodai kana inini mukada kuenda ndinosara zvangu nadhedhi vangu kozi vanenge vachindidhiraivha tichizoenda pakati nozvona saka ndo zvimwe zvinondipa kushingirira kuti rega ndimbogara mwana wangu achikura aripo but kuti nditi mereji chaiyo chaiyo inondinakidza haisi kumbondinakidza zvisineri ende infact pane imwe nyaya ndatosirira ndakaratidza kansela mapirisi aimwa anonzi maviagra so vakamasecha vakati ndekuti murume atore nguva refu ari pabonde sisineri ndaisvikira pakurwadziwa nawo mapirisi ayo kana amamwe ndaisvikira pakuti handichada aindimwira mapirisi zvisineri kudaika mapirisi ndekuti zvemuba munakidze zvenhai kuti varasitoka nguva yakareba asi kuti kana zvikazonyanyisawo zvinozobhowawo aimamwa everyday ndaitopedzera ndakutorwadziwa zvisisatonakidzi zvakutobhowa zvisisatonakidzi iwowo obva wamubvunza kuti kwamapirisi aindei anzi aina handisiri ndinomwa ndinotengesera vanhu achinyepa akwanisi kutaura chokwadi. Saka imimi mbamenyu sexy munoita sei imimi mune ningikiri imi mune uchigara uchibleed kudaro pandinoregera pacho ipapo pandinostopa ndotanga futi kana kuita 15 ndichingodaro ndogona vanostopa 1 week ndotanga futi ndichingodaro ndo zvandiri kuita. Saka iye manje vakandisendera meseji yekuti kozi tiripo tiri 4 saka mumwe anogona kuita meseji na12 mumwe kana 5:12 kuti mamuka here akite sei tibatirane kunamata saka inobva tanzwa meseji mugrupu kunoona ngasvika na12 o'clock vachitaura zvinyanya zviwo handisi vangu kumagrupu asi vanozviita kumagrupu vanospenda time magrupu achona iyayo ndeye manhingirikini ndeye mabusiness aripo ende anga pane paanyeba kuti anzi akaisa password akandipa password yefoni yake password yake inovhurwa nechiguno ino anonoka nechiguno ende handina kana nguve dzitanzi ndobata foni yake kuzoivhura kuti foni yazodii kana kuti kwazopinda mune meseji handina nguva yacho. But yangu yangu achitodrive pa iwe ukada kuvhura WhatsApp anoita kunga chabondera akatarisa kuti uri kutaura nani pafoni ipapo. Saka pamuniniwo muri kuzoti muri kugadzirisa here pari kutaurwa nemudzimai wenyu pesa muri kuzochibva pana pamuri kunogadzirisawo here unhu hwenyu? Andimozati kana uchitengera munhu wako unomboita muda. Ndizvozvo. Saka ndikangomuudza ngoti mhene pane pasina chimiro. Saka asi kuchengera kwacho ngakuite kuchengera kwokuti hazvizenyu kubhowa because mukaramba mokuchengera kuti wangoendepi wazaudi uri mukana pasina trust that means mumba muri pakuita trust mukaona pasina trust ka then patove neproblem patove neproblem kufamba muno kune matsotso akaenda kunza kuti munhu wangu aripo here tete home muchiita kwamuri hakusi kuchengera munenge muchikeya you be caring actually kuti munhu ari right ari safe here aiwa mukadaro ndinozvinzwa but mukati kuchengera kwacho manje kumwe kunotozobhowa kokuti mune muda kuti wakapfeka bhurugwa ridzi tione bhurugwa rinenge rakashandukigwa handiti maona hakusisiri kuchengera wacho wakadaro watoipa because munenge mumba menyu hamusina trust makungofungirirana kuti uyu wahura uyu wazodai uyu ataura nevarume uyu azodai kana hanzi zvandinokuita ndokutobvunza kuti wazoita sei wafamba zvakanaka here imwe nguva funa kenge tingatoiti iye varozoti oto ndaona mikongo chidei ndo zvimwe zvinondipedza upawa. Alright. Saka imimi bamunini mamhosva dzenyu idzi dzakawanda dzataugwa pana mene mukadzi wenyu munodzibvuma toda kuti kumba kwenyu uko mugare zvakanaka handiti zvipere izvi
musiyana nenyaya yekuti zvikuru sei kurova munhu zvikuru sei kutiretina vanhu muchibata mota muchida kuwisira vanhu mota muchidzvanya vanhu maoko and what not iabuse yeseyo. Next time mukadzi akazwa kwandiri chokwadi handimbotauri nemi zvatiri kuita izvi muchazominge makunditsvaga mave kwamunenge mave kwokuti hamuchisina kana access yekutaura nemi munenge makubhadhariswa kuti phone call nevanenge mabhanditi mahombe chanenge kudza kuti winza mari tikupe foni satapinda nadzo masezoti mufone handimaona and tinenge tisingasabatiki. It's wrong. Ngatisaimba yenyu antika ngatisaimba yenyu mutaure zvakanaka mugare zvakanaka muite zvinhu zvinoitwa kuitwa nemurume kwete zvokuti munoga imba inofanira kunakidza. Marriage is supposed to be something chinonakidza yekuti munenge muri happy kumba kwenyu mose murume nemukadzi. But mukaona marriage mumwe achingochema kunge onion every day hanomaona then panenge pashori neera mumba menyu plus mukadzi achitya murume wake kuti ndinourayiwa nemurume panenge patori neera ipapo. Maybe munenge muchivhundisira inyuka munenge muchirevesa handizivi but panenge patori neera kana padaro. Saka sezvo muri kubvuma nyaya dzenyu mhosva dzenyu mukadzi wenyu aripo handitika moti kudii kumudzimai wenyu nenyaya dzenyu dzaauya kuzochemerawo kwandiridzi. Ndoka makuseni namuudza kuti kana ndakanganisira sori ngomwe wangu handamutomuwadze ndangotomuudza kuti ndakutadzira pane zvakaitika nezvikuitika ndatomuudza kuti ndokumbira kurega. Muchirevesa here kuti muri kutokumbira regere ndiro rubva pasi pemwoyo wenyu here? Ndaitorevesa. Aindoda kuzviwawo muchikumbira regere redu. Ndonga ndakavaudza kuti mai sori ndakakutadza. Aiwa mambovaudza muri moga ndoda kuhwawo muchivaudza vaudzei. Ndotovaudza kuti ndamuti sori shamwari yangu ndakakutadzira. Haisi shamwari yenyu kayo ndibhaye wenyu your love, the love of your life. Koma inini ruregero hanzi mapiwa zvemuri kuti chii? Mazvinzwa? Ndazvinzwa zvataura ndomboona kuti zvinosvika kupi. Ini chandongoda chireka kuudzana chokwadi sekuti panyaya yekumukira makupeni sisimedu ndichienda kubasa pamwana kuti handibatsiro kana kuti ongonondisiya zvake kana kuti kune imwe location ndichizokwira taxi kuenda kubasa. I think zvinenge zvakareruka makupeni ndomukaprepara mwana chikafu chekuchikora handiti kuti kuchikoro kwacho hakuchakurwe chikafu kucresh kwacho vanototi uyai nefood yenyu mega. Saka ndomubikira chikafu tii zvese kubvira chingwa unototakura ozonodzisirwa kucresh kuya kuya. Saka zvinotora nguva kuti pauchaprepare breakfast ozomuprepara lunch ndozopedza ndonomusiya kucresh kwacho kadistance ndozodzoka kutaxi range ndokwira taxi ndonopinda mune imwe location ndozotora imwe taxi kuenda kubasa. Dzimwe nguva ndotononoka kusvika kubasa kwachona. Saka kuti iye andinzwisise ipapo manje hasi kuda kupanzwisisa ndozosara tosvika kubasa kwekuyo ndatoneta. Apo vanhu vandoshandira maindia munoaziva anotoda kutoti ukorobhe uite basa racho wakapfugama. Okay, saka vati vachagadzisa banini manzwa nyaya yetransport uchimwa nemukadzi wenyu uyu muchadropawo sezvo mune mota vakablesswa naMwari nemotikari handiti vakawanda vatorina kuCape Town ikoko muchanodropawo kamukadzi uyu kubasa everyday kana kudhuze? Inzwa ikatete nyaya iri pana nyaya yetransport ndisati ndawana vanhu votokura makuseni ngati vanopedza basa ravo manje haina nguva yakareba. Ndisati ndawana basa ndaita makuseni ndinomusiya manya anapedza basa ndomuisa pamba anozi saka ndakabara vakahaya motikari makuseni vanosvika kubasa na7 kuroko mai ndikasvika before 7 handisina tii vanhu vai vanoenda manje vanotsvaka dzimotikari. Saka munewo icontract? Saka ndopanonetsa manje baba ndakakutomutaura kuti uona shamwari motikari yaona vanhu votakurai saka vanosvika kubasa na7 saka ndikasvika before 7 ikakumwa 8 manje ndobva ndatodzima ndobva vakutsvaka dzimotikari. Okay, I know it's a kana pa iri contract extra money is understandable kuti extra money ninge chipinda. Asi kana wapedzawo zvauri kuita vakomana vacho ndienda kudzoka kwaari ndichimutakura makusei zvanaingoita before. Okay, saka mainini matimaregerera murume wenyu handiti? Ndamuregerera. Okay, saka tinoda kuzonzwawo kuti makagara zvakanaka. Ini ndichambokuitai follow-up ndichambokuitai follow-up ndichida kuona kuti mbazvishoshwa magere zvakanaka here. Mumba menda kumbofona umwe musi muchiseka. Dambofona umwe musi baba vachibika apa pamai vachibika apa muchiseka muchinyatso prepare dinner yakanaka muchidya muchiseka mumba menyu muchifara. But itai kuti bamnini tsvagai rubatsiro mukadzi abatsirwe ku bleeding yari kuita iyo.
iyo tikatozotaura zvinhu pamberi apo itai kuti mubatsirikane. Alright, saka maregeregwa enyu zvino makanganiswa enyu nebleeding iri kuitika ndingadei ndoti chirovana ichi lula chaizvo siku hanhasi zvino bleeding ndo yakukanganisa ika kuti mubhonde hanimaona. Saka tana tichifambira nyaya dzebleeding asi kisi munogona kungowapa henyu vape henyu ndoda kuwa izvozvi ipapo tisineti ndaindichikunda ndine chichemu panyaya yemwana uyu musikana kumbirawo kuti mumupuwa anomukansela since kubvira ipapo pataitika nyaya iyoyoka haasati amunhu ari stable. No, don't worry. Nyaya yakansela don't worry, ndichakutsvagira kansela rega nombo takada nona Cape Town ndingawana ari paground here kuti mwana aite face to face mukashaya then anokanseliwa over the phone paunenge uripo iwewe because mwana akanseliwa ari one anokanseliwa mai akagara paside. Aiwa, iye anenge achiti ndichida kutaura anenge achida kutaura nyaya dzake inini wacho ndisingazivi. No problem, tinongokutsvagira ikola achataura nemwana achatamba nemwana achataura nemwana. Ane foni yake? Anayo foni yake. Ndokubata kuseri then ndokuasainira kansela achataura nemwana. Saka baba kisai mukadzi wenyu? Arikure. Go indeko. Anzari kure. Indeko patiza manyasa nombata kuti mwa ndakwa kuti mwa pa phone apo. Yeah, makiswa ere mmeni. Yeah, alright. So guys, ndichake ndichikuita ifo lapo ndichida kunzwa kuti zviri sei. Anitika mogara zvakanaka, musati disappoint. Atidi ku disappoint natona yokumusha. Anditi. Alright, matabasa. Alright, iri bomorera zvakanaka bamnini na maini anditi. Alright. Zvakanaka. Alright. Apa ndakukapitaliza nokuti pepe vangu vachiti havana network. Saka havasi kuuya kuFacebook. Mira ndikuudzai guys zvikuitika. Anditika mukadzi uyu ndane time ndichitaura naye. Zvekuti anzi muri kutaura anzi ndanomubvunza kuseri guys. Ndinenge ndakatopedza nemamunzo achikudzai kuti ndakambotaura nemisisi Meli panga kutumira mafoto zikude. Ndine messages andinaona ndogona kuplayirai. Mirai voice notes. Munzwe. Akandiudza point blank kuti aiwa haasi kuda kusiya marriage yake tiri tu. Haasi kuda kusiya marriage yake. Ari kungoda kuti nditaure nemurume wake. Fair. Saka ndafunga kuti nhasi pane vanhu kudai achadiwo achataura kuti handichadi tiwana kudi kupindira fasi kuti aiwa tichikubvisa ipapo zviwakwa zvazvoinda kuti ndoda imba yangu ndoda murume wangu. Saka ndanichatiwo kudi ndanichati hazvitiramba naye hazvigoni guys. Mirai munzwe mami kuti taura naye kudhara kwete zvino kudhara. Mirai munzwe. Right. Muna ndakataura naye rini? Mirai mwana onai ropa iro. Onai blood iro guys. Onai blood iro. Onai blood iro anitaridza iro. Right. Mirai. Ndada kutadza ndakataura naye rini? Mirai. Ndakatanga kutaura naye muna June last year. Onai. June last year, June 2020 up. June 2020. June 2020 pandakatanga kutaura naye mukadzi uyu. Ndichimuudza right. September 28, 2020 and morning Sismeli ndakambotaura nenyaya yekurohwa nemurume some months ago. 3 days ago akapota aridhuma nemota pamwe nemwana wangu ane 12 years. I'm having nightmares. Hapana wakandingawana here counseling for free in Cape Town. Right? Ndikamutenda novhura case kumapurisa ubve ipapo anditika akanditi case already opened vari kumutsvaga. Akanditumira chipepa chemapurisa ichi chirapa ichi handigona kuchivhura because ndakachidelay handiti
ndikamuti ndonesa protection order nyaya kurohwa yakenya akazondisendera musi 3 November achiti Sisimeri makadii ndazoita zveprotection order so far ndichiri kufamba nasi inozvi counseling comfort ndiyaita counseling musikana counseling anditika ndiyaimita counseling right tarisai musi waApril 20 usho andika 2021 hai Sisimeri, hai my dear, how are you? Sisi marriage yandikurarama nanhasi yakangooma ndiri kuabuswa ndanetsa ndikati iwe sha I told you kuti buda ndinu apa verengai apa ndikati I told you kuti buda kudhara handitausi kuda animaona zvikanzi mwana wangu mukomana ne6 years ari kuti ndikati ndobuda anobva tindosara nadhedhi. It's not like ndanga ndisingadisisi kubuda asi pekutangira hapana handi muri kunzwa ndobva ndati wona unobuda woenda kustay in unounganidza mari uri ikoko then wotsvaga imba yacho uri kustay in zvikanzi vana ndine 2 sisi ndovapa ani ndikati mai vako ono vana sisi vako varipi akati mama vakafa ndikati koseyo sisters vana mainini oro vana maiguru vari kupi zvikanzi mainini vangu akavaitira hondo havatodi kana kuzvinzwa andika ndikati ko vana sisi vako zvikanzi ndini mukuru bva tazofonera ndikataura ndobva nhasi azondipa anipa phone number yemurume wake ndikati kwana kuteera nemakore mangani zvikanzi ndoda kuzobuda in a way iri right ane 25 ndikati zvino iko unobuda wawana here imba buda kachero nhasi chero uende kana kwaunokwanisa kuchengeta kushowa kuchengeta chamwari zvikanzi ari kuno akaudzwa kuti akaudzwa kuti ndokura mapurisa anouya akanzwa kuti mapurisa ari kuuya anotiza ndikabva ndati nimaji 25 akura anogona kugara nevana vako iwe uri kustay in andimazviona zvikanzi muningi wangu ari murume wake ari kuno ndiye anonzi ndokuuraya ukapindira nyaya dzemumba mangu ndikati saka handisi kuda ndikubatsire sei because ndiri kuti ubude iwe hausi kuda I want to help you kuti ubude imomo but ukurambira apa zvikanzi no sisi I mean ndoda kurambana naye neway yekuti haazouye pandinogara achita hondo like last time cause kana ukafonera mapurisa aita musindo wake anozouya atiza ndikati zvino kurambana kuri peaceful ndekupi ndini ndikumubvunza animona zvikanzi taurai naye sisi andika atsiyane neunhu hwake hwaanoita ndoda kuti ndichengete vana vangu zvakanaka ndikati zvino unonditiona tokundiomesera ndinotaura naye nchiti kudii iwo uchida kurambirapo ndobvaisa maaudio kuitawo pakubatsira vamwe kozi chinonetsa ndechekuti kwana mainini vangu anonoita hondo ikokoko zvekuti vanopedzisira futi vamuratidza pandinogara like last time futi pandakatiza nevana ndanoita zvemaprotection order neinei ndabva ndatiza mufa ndaenda anogara kure chaiko kokuti haitombondiwana akabva audzwa nzenda pakati kozi hapana pandichatiza ndoregera kana kuudza hama 1 kuti izive pandenge ndiri in case kana ndikaita problem manje vanhu vachiona ivavo futi ndo vanobva vamuratidza kuti munhu akaenda pakati kozi anenge achinoita hondo ikokoko kuti muchandiratidza kwaari ende munhu uyauyo anoti kana inini ndarambana newe hakuna mumwe munhu anofanira kukuwana mazvona manje ndozvinonetsa hakuna munhu anofanira kukuwana saka handizivewo kuti ndoita seiwo ipapo. And another thing, akandivhiringidzira kwemwana baba wake aipota achitaura nababa wake kuti ndipei mari haufanya mwana ndiri kuda mari yechikafu mazvona yefestibhoni yangu ane 12 years saka ndeimwe nyaya futi inoda kugadziriswa kozi baba wacho akabva watosvikira pakuramwa kutumira mari yacho ende ini ndai ndisingatozvizivi kuti ndozvaari kuita ari kuenda achinofonera chipuhwa mari nerweseri. Saka mazviona kakuti it's a case of munhu asiri kuda kubuda mba make. So I understand you guys kana muchitaura muconversation kuti sisimetaura naye kusera abuda haisi nyaya yanhasi ndakataura naye kubva last year 2020
2020 iyo protection order kuti izotorwa ndindakatomumanikidza kuti enanotora protection order, please enanotora protection order, because mumba kubuda chako chako she's not yet ready. Saka munhu asiri ready kuti tibude naye mumba dei Comfort anga aripo akuudzai nyaya yemukadzi uyu. Munhu asiri ready kubuda mumba anti Mashona hauna zvaunokwanisa kumuita. Hatikwanise kuti timubvise zvenharo isusu munhu mukamuri mwachane 36 years 34 mukadzi anenge ane 28 hanimaona. Hatikwanise kuti timusungirire tambo kuti buda mumba umu ati mazviona. Hati ndabvunza Comfort inono ndikansela Petronella Samati ndikansela ndozvaakataura kuti ndikansela achanda nevakadzi atobatsira vakadzi vakawanda pano wani ndine makanseling achewayo akati ndikansela asi anotovabatsira chaiko chaizvo vamwe anotovabatsira financially chaiko how she does it I don't know, but vamwe vacho anotovabatsira financially. Kune vakatobvisa vamwe kuma-abusive marriages acho avanga variwayo akatovaisa kuma-safe house kuCape Town ikoko. Anozviita sei how I don't know, but tine madiaries akaiswa kuma-safe house akazotsvaga basa ari kuma-safe house akazobuda achienda kubasa. How she does it I don't know. Hanimaona. Saka muri kuona nyaya iri pandiri kuzati guys zvinonetsa vanhu panonetsa. So I'm going to take only 3 callers, two callers tobvatadi 2-3 callers tobvatapedza vanoda kufona fonai. Hanimaona. Achaiona ke live ana data ake ana wifi kwaiko zvino asi achaiona ke live kuiona achaiona. Hanimaona. Achangozowa ma-advices enyu anti mazviona. So that's the problem iripo. Hanimaona. Saka chero mukati tarai naye ndakataura naye kudhara muna chitose kangu ndakataura naye kudhara before tasitoba yapa ndichingoti nyaya yako ndachazindokuita sei because ini tikubuda kubatsira kuti ubve iwe uri kungoti munhu wako unoda ndichitaura nemunhu wako unomuda chaingoda iye ndechekuti simeli taurai nemunhu wangu achinje maitiro zvandaita anoona ndaita tige timbomirawo tione kuti zvichafamba sei. Yes Tiana very true. Hanimaona very true. Ulili usebele ukona manje uzayo sesiyaqeda thina manje wena soyafika. Pamela I think this time avata guys plus Pamela ngatirege kumupa mbiri zvekudaro guys. Pamela ngatirege kumupa mbiri zvekudaro guys. So guys ndonyaya kana pasina ruda kufona ndonyaya yatinayo nhasi iyoyi zviri kuitika izvi. Let it be a lesson to other ladies. Mukuramba makabatirira pane zvinhu zviri broken kudhara. Kune dzimwe marriages dziri broken dzakafa kudhara dzakapwanyika kudhara dzekuti you cannot pick up the pieces and mend. Hanimaona musarambe makabatirira because chasara ndechekutika muchaurayiwa. Handimaona ini nyaya dzakadai dzinoya pano ndinodziunza kuti kune vaya vachiri sane mufungomo vachiri sane vanzwe kuti chokwadi kunorohwa munhu kushoko. Chokwadi munhu anobvaruka chibereko mukuwati mukadzi yaya aimigwa mapirizi maviagra pamwe kubhidha kwaari kuita akabvaruka chibereko neblambi. Handi mazviona kana blambi kangozoramba yakamira yamigwa mapirizi inoita kana 4 hours ka chibereko chemukadzi chinodambuka guys chinodambuka unenge wobuda ropa irori chinobvaruka. Handi mazviona. So atiasi madhotas achiti ationi pamwe kudani akabvaruka chibereko chine viagra. Handi mazviona. Saka itai kuti muone mudzidzewo vamwe. Antika ini hatisi kuda kuya nenyaya panapa kuti mungonakirwa imimi vanhu muti kwa nyaya yanga ichibowa no nyaya ikara kuti sewaste of data no tikuda kuti kune vamwe vanhu 2-3 chero 1 anenge abata lesson ipapa panyaya iyoyi kai tenge tatopedza 1 chete munhu angodzidza probably anongona dhota kuti hapana chiripo pamwe chakanovharuka patisi kuziva saizi yababa cho chakamira sei. Hanimaona pamwe vakanotsemura neviagra yaya saka ropa rakungobuda unongoda tunosona mastichi. Hanimaona namba dzamunofona mazuva ese idzo dziya namba dzemazuva ese idzo dziya namba idzo dziya. So it's probably kuti akatobvarugwa anti mazviona 18 days it's not easy 18 days guys it's not easy uchingobleeda anti mazviona. Saka ndoda kuti mudzidze leseni inima ndinouya kuti mudzidze leseni handitika turimo tikadzi chidiki turimo mudzimba umu turimo tikadzimwe tuma middle age turimo mudzimba umu varimo vamwe machembere chevarimo mudzimba ari kungorohwa handika achingove machiti handindepi ndakagarira vana zvaita yeyu mwana uyu handika ndogoindepi ndogarira mwana uyu mwana wangu bhozi ndikati ndoita anosara nababa vake ani mazviwira handisiri ndadaro nendakudza nyaya indirini mukane muchisimeli matadza kuiendla
ndozokuudzai kana ndapedza mazvizogwira nyaya ndozokuudzai mafinishing egame racho and kolelo ndakuti regai ndifone asi nguva dzaenda zvadzo ndati regai ndifone chero tichibva basa mangwana nenyaya yamai avo ndapera pawa kupera simba kupera magodo vakasimba havo vakawanirwa nyasha vanomirira imba yavo right havasi kugara murudo sisimeli vanhu ava musanditi ndiri muprofita handisi muprofita handisi n'anga hapana rudo manzwa vakagara hapana rudo rwakapera kare ukaona wareza isho kuti ndinoda kubuda asi mwana asi ukaona paiswa asi it's a big issue. I'm not financially stable plus mwana wangu tofira yevana nefinance ndozvinhu tu zvataurwa namainini apa finance havana mwana wangu nemadiro anoita baba ake saka ucharamba uri mublack spot yokugara uchingorwadziwa nokuti une zvawakati uri kuda kuti ko ndikabva ko izvi uchitya kumira kuti unoita independence right sisimeli you never change a man who is abusive. Yes. A man who is abusive sisimeli inotanga kuchildhood yako. Where do you grow up? How did you brought up? Where are you coming from? Who raised you up to be a man like this? Background yake inotangira kumbako nevabereki vake vakamuzvara mukomana. Chii chaakaona chaanopa kuti akangoona mukadzi aita a little thing, his only thing that can help him is to hit and to be very stubborn. And mukati munhu akati tinonotofa tese tinowira motikari tinowira mudhemu. No, hazvingoitwi njezviya. Pane chiripo chiri kumudaro. Kuberekwa kwaakaita nemarezerwo akaitwa kune vanhu vakarezwa pachihondo pachikomredi mumba muna mai nababa achiona zvaiitwa kana mai vake akakura nezienga rokuti kana akashaya munhu anomubatsira achikura anokura naye ani muri kuona mwana uyu akura atova nebitterness yokusada baba I'm 14 years, but you don't see it, but I have already seen it, the way the mother spoken. Why? Akukurane engekuti he is not a good man to my mom. Why achida kudai? Saka mwana akadaika haisimbonzi kuitira weti matraumatise ienga yazara maari. Baba ava havambofi vakachinja unhu hwavo. Musina 3 days sisimeli muchazotiudza kuti vasenda message varova zvokurwa zviya futizvi nokuti hazvipere. Why? He can't change a dog to be a cat. Never. Hapana marriage apa sisimeli yakadambuka kare. Mukadzi uyu akaita kuti deep down ndaita research deep down. Do you know depression is straight inokupa kuti maorgans ako emunhu wechikadzi maovari everything they can bleed. Stress, depression, dispresswa nemurume waunoda. You are hated too much. Kurohwa sisimeli taura nechokwadi pamberi paMwari. Kurohwa kunorwadza. Because une vanga rauri kuramba pamwe akarohwa zvakaipa. Tichingoti zvakazoti iwo zvakazodini akarohwa kusiri kurohwa akarohwa zvakashata. Akakuvara. Asi ni help yandikamupa kana azoteerera audio yangu ndeyekuti haisi marriage yaari. He is in prison chikurupi maximum. Achazobuda mukana mwana wake mukomana akuma 30 years uko anenge asisina mazino wakungodya porridge, because this man is not going to stop it. Whatever he's doing, kuti takagumisa ngoro vangu dhara kana kwazwa statement ndakazomuna ndambona akadai pamagroups pamachi haisi shanje. You don't beat that something that you love so much. You protect that love. You protect with love. You don't hit it. Ukangochikova, you are not loving that person.
but kana uchida munhu wako you protect sisimeli murundinzwa Izvozvo. unochengetedza rudo rwako kune mukadzi wako wakamudani mwana wake yes tikadzokera kumashure kwake murume uyu tinodomboziva kuti first marriage yake chaakabvira kuchi dai zvinzi mukadzi wachari panapa aimuudza ini imwe nhoroondo inoita sezvaakusangana nazvo izvozvo why is he keep on coming back? Because this one is softer. You can say yes even though I go and ndikaita violence kwesoko ndikanetsa nawo vachagudza chiri paari ufind hazviiti hakuna murume achakukurera pana murume achako that is abusive very very strong inotangira pachildhood ndo zvine murume uyo hakuna kuroyiwa maberekerwo nemarerero ake ndo ari kukonzeresa mvongo dai asi munamata wangu andakukumbira kuna mwari vari wamasimbos pavana vana ava vakafa vana ava vasavasiya vari vega kukomana nemusikana nokuti uyu mwana uyo achazokura achiti ivo baba vako vari kuvhiringidza hama yangu unoziva here tisimeri ndizvozvo ivo baba vako vari kuvhiringidza hama yevangu ivo nhasi ndambokurova ivo haasi kuita zvinhu nekudika ihasha kana kuti ida kukunyima chikafu nhasi haundiki pakadiki chero mama wandikupe why matwabuilda anger yazara mumba nokuti mumba hamuna faro expect watanzimveka bakubasa ndinafunga ndombosvika nje ufara nomurume did you resolve the past that you have been done you've already made a damage that is not being cleared off yet why are you expecting that partner to be happy when at least at the back there kumashuroko wakamurwadzisazve she's still free akazara neanger akazara lot of questions ukamurwadzisa and you never go back and kneel down to try to change to be a man no you keep on doing the same thing and you expect that woman to be loyal and make it like everything is fine this is not marriage one day sisimeli you are being called and told kuti ari kuhospital haasi kumuka akuda box ndizvozvo akuda kunovigwa bhozi hazvisi kuperera ipapapa zvisazoperera pakuti mukadzi zvaari kufila kuti zviitwe nemurume uya zvamataurwa zvese pafoni ndataura nechokwadi hatiri kurarana nema zvese zvaataura kuti yesi ndoita handiti akazotadza kuita wati mo zvatanga kuti vacharovana futi usada kundinetsera ne handitongwe nevanhu vapamafoni ini unoti chii handitongwe nevanhu vapamafoni ini vagondiitei sisimeli that woman I'm praying very hard mwari wamasimbozi davamubatsira mwari vazinidza mwiti dzomu dzakanyanya pavana hangu mweya wangu warwadzwa pavana vana ava vakangoti gare gare tichanzwa zvakawandisa pavana ndizvozvo ndikungonamata munamate murara munyasha sisimeli amen thank you Kola thank you very much for the wise words right sa guys muri kuona ka musafire nyaya yekunzi misisi guys handiti musafire nyaya yekunzi misisi vana misisi onai zviri kuitika but anyway ini hangu handizokwanisa kuputsa munhu anenge ati ndoda imba yangu handimazviona ozonzi ndakawadza simira kuti ndoda imba yangu ivo vakati tizabuda kana kudi kana vari macho mangwanani vati musainda kumagrupu uku because ichi munonyengerwa zvakaipa handimazviona ndozvavanopesera vakudi vakuita so ini zvaunenge wangotaura ndongoteererawo kana wataura zvawataura then tongotangirawo ipapo anomaona because zvinonetsa anomaona panonetsa zvoda kuti iwe muridzi wega utsaidi wega kuti ukuda chii andimoona kana watsaida wega muridzi kuti ukuda chii then totangira ipapo andimazviona so guys ndo nyaya tanga tinayo nhasi guys chindai munovata tatandara 11 aiwa tatandara zvishuwa tatandara saka musakangana kutumira mari guys nesenditu kune vari kutumira mari from UK kuZimbabwe tumirai nesenditu mobva maisa promo code 10 meli handika moisa promo code 10 meli munopiwa $10 extra kana wanga uchitumira $60 vane inoipiwa iri $70 handiti kana wanga uri kutumira $30 vanopiwa iri $40 as long as waisa promo yakanzi promo meli you can as long as iri for kusenda mari you can send it as many times as you want handika but yema airtime nemagetsi haina promo handimaona unongotenga magetsi ako uri kuUK kana kuti airtime ako uri kuUK nesenditu yotumirwa hama dzako dziri kuno kuAfrica kuno kuSouth Africa kana kuti kuZimbabwe kana kuti kupi antimazviona so musakangane vari kuUK please support me
please support me. Send it to Mongodiwo, tiri brand ambassador send it to support wo guys. Kana motumira mari mwedzi wapera unoyu isai promo send it to $10 kuZimbabwe vakapiwa extra $10. It's a lot kuZimbabwe. Vanotenga 10 kg yeupfu inokwana. Anti mazvona kana chituri chachimafuta inotokwana. Hani maona it's something. Haingouyi nje, it's something. Anti mazvona and amubatirwe macharges ekutumira mari nesend it to. Saka please support promo code 10 meli. Promo code 10 meli. Saka murabo guys, thank you Dangwera Enoch. Murabo guys, thank you Avila, I love you so much. Murabo guys, murra munyasha. Tobatana zvakare nemusi Friday. Yes, Friday. Nyaya Friday ufuti. Okay, tobatana nemusi Friday. Tichanga tanga nenyaya yamai vavo weFriday. Tapedza topinda kune vaya vanoda zvokunyengana. Saka varume kana muripo muri kutsvaga vakadzi muri single mogara matondibata. Vanhurume zvikurukuru ndo vandiri kuda. Vanhurume zvikurukuru. Varume ndoda kushanda nemi muri varume imimi. Vakadzi aiwa patongovhurira kudai so ijawizvi haupedzi. Saka movha mandibata. Varume varudachi vari kutsvagawo vakadzi. Handitika mogara mandibata. Tikapedza nyaya yemukadzi yetu vatapinda panyaya yekuti yevanhu vanoda kunyengana. Handiti saka varume please garai maudza shamwari dzenyu dziri single dzedza dzoda kuroora. Handitika mumboyawo timboona kuti zvinofamba sei. Handiti saka guys murarabo. Handitika take care of yourselves. Bless you. Mina ndibodhila ndotovapindura mangwana vematraki vakazara mufoni vandaona mufoni ndovapindura mangwana ini zvanasiya zvichaita kutonovata. Murarabo guys. Bless you. Don't forget to pray. Handitika God loves you. I love you too. Take care.